Hi people. Uyai. Gwindingwi. Wachinondia akareba saa hadi kuuya kuzobata. Chimira apa. Kusamberewa kanyara. Zviri sei? Munoisa vanhu Ronald. Makadiko mashimari enza tavakuchikora. Chimbomira ugoindepi? Uindepi washi? Hazvawashi wewe. Mina nditi kuna washi ndimbunzo kuti dzima moto. Kudi woda kuti tumbe. Mumina tirangoita ka update 2 seconds. Handitori boss. Timuza bani. Ine muja like. Washikitela upenga chini. Munosa itoni. Makadiko mashimari enza tinofara tavakuchikora kwakuti. Wakuda kufoda nokuti akutsvaka nzvimbo. Makadiko mashimari enza tavako kunochikoro kwaGwindingwi. Kwadi. naMaiGuru. Makadiko mashimari enzi hai tinofara zvikuru. Tiriko kuchikoro kwaGwindingwi timbotsvakira mukomana nzvimbo kuti awane nzvimbo. Makaita basa ndinotenda zvikuru. Saka Handitende kudze kudai. Saka tanzi tidzoke chitatu, saka chitatu ndo chatichadzoka. Ndinotenda Mwari kuti Mwari wakanaka, Mwari vachatisimudzira ende Mwari nzvimbo inotowanikwa. Mwari vanenge vakatitarisira kuti nzvimbo iwanikwe. Wogoita statue. Wakufara chero. Wakufara usatombofara. Iwe unoda kufara. Iwe usina nzvimbo. Hausataona nzvimbo dzino. Iwe headmaster tavaona. Headmaster takuita tichipinda mukati memongo wavo. Headmaster ndaona. Sakaona manje. Zvakanaka here dress dzakasonwa nemashemari enzi muna 2020. Anga birthday present. Saka rainga rikangogaramo muna 2020 katozoona kuti zvazvichatodliwa nemakosho. Ona manje anzi timhorese maiguru vanhu. Atendei. Ndinotenda zvikuru vaita basa muri kuti mhorosa tiriko tiri vapenyu. Saka musowenezde tokasira. Tokasira. I hope so. I hope so guys. Kasamamukira taita nhasi hai asi muri pedo nechikoro mugozomukidzise level iroro. Asi musocha think vanhu vazhinji vanenge vada kutsvaga nzvimbo. Apata kuti tikasire kuya. Isu tamboenda nekwadungu ukoko. Tikutsvaga naMaiBrian Bayarira dambudziko riri kuita nekuti naMaiBrian Bayarira ubva musi wati auya kuno. Tiri kushayi namba chaiyo handifungi kuti foni yawo inoita. Number 2 tiri kushayiwa mumwe kuti tikwanise kusita shoko. Ndodambudziko riri kuitika. Number 3 kuti nyango kuti njindeko kuti ashuwaka ndakakuudza even wekuti gomboro rinogwadza vangara pamusoro pegomo. Saka ndikatanga kuzvifunga ka ndinogwadzwa zisingamboiti. Saka ende mazuva ano bhodhi yangu yanga ndakaneta nenguva guys ndisina kumbonyazokuvata. I think ndingovata 3 hours. Saka bhodhi yangu yakaneta zvokwadi kuti ndinge ndichikwanisa kukwira gomo ndoshuwa. Sekuti nhasi ndasingambofunga ndichasvika kunoku. Ndachihwa sekuti ndoda kuita fever, ndoda kuita chii. Kudai fatigue handizivi. Muona manje because macross country atinombozorova anogwadza. Saka ndaida kuti ndikapedza zvinhu zvana Ronald izvi. Kuno kune vanhu because takati vana Ronald takapa zvinhu zvavo saka wasara kutsvaga nzvimbo. Then vana anzani wekwagwishimbi takapa zvinhu zvavo case done. Then wekwagomba sanda document ndasanda posta video asi takapa zvinhu zvavo. Kwasara wekwamugijima nani nekwapayarira. Vakwapayarira hazvitoiti kuti nditoenda futi ndisina tombowaona because ane zvinhu zvavo zvatofanira kuapa. Dambudziko ripone kuti kupesana kana kuti handisi kukwanisa kuti shoko risvike. Saka ndikabvapo ndisati ndadzokera kugokwe kana kuti tisati anoita case yana matwins aya uye vamwe vachoni vatakadocumenta asati atombovareleasa. Ndombosvipawo kana 2 days dzekuzorora because it's not easy guys. Ndotombagwadziwa nyama yangu yakaibva kuita semunhu wakakangwa nemafuta. Handipoti kurira nema mukamboona munhu akakangwa nemafuta here. Yakati mbukeshe guys. Yakati mbukeshe. Saka ndoda kusvipa 2 days because thank you very much vanhu vakaita reach out kumhuri yekwana anonzani Jupute. So right now what I can say to you is that we are in touch with the family.
all the suggestions kumaona, but then for the meantime we'll take the family route. So muchazotiona tina na Dupute pamazuva anoteverayo handiti. Saka imi muchitava mashoko ekupedzisira. Maita basa, Mwari vakuwanire nyasha, Mwari vawedzere pamune muchibvisa zviwedzerwe, murambe muri pamabasa, vanenge vachishanda muchishanda muchitionawo isu tiri kuno. Nyaya yemavo yeprojekti ndo yandinokumbira kuti mukaitira project. Woda kudii kana maitirwa project? Project ndichivabasirawo mukati handina. Makadiko. Memda kudii? Mabhilo nendichivapawo mari dzekutenga mabhilo. Sezvezviva vakomana vadiki vanogona kurasha chero mapenzera chaiwo. Unovatengerawo uchivapawo. Ndoitwa project yei? Ndaenda kutanga nehuku. Ngoma nakakupai 10. Dzakawanda. 10. Chirugu nacho gare kaimi. Chirugu chiripo. Handicha kuti acho ndakapedzera kuenda kushopi yena huku. Mufesi wacho anoita zvehuku anotofollow up, but handizi kuti ari kuona video ino here. Anofanira kumbotipa discount mufesi yedu. Tinombomupromota zvokwadi patinombouya kuno huku vanhu we. Ronald taura. Tinotenda mashimari enzi. Rosemary Batsira nazvo. Tinongoti Mwari wawedzere pamunobvisa. Ine Gwindingwi iyo. Pagwindingwi apo. Gwindingwi ameno foni yangu ndio yakashata hayo. Asi tiripo pagwindingwi. Vana vakapinda pagwindingwi. Mozviona here Gwindingwi? Moiona Gwindingwi? Gwindingwi for the people. Gwindingwi. Ndivavo vana vepagwindingwi. Ndivavo vana vepagwindingwi. Vandotamba. Vandotamba. Ndivavo vana vepagwindingwi. Kai chirege chinde chipinda mboda tinde vanhu we. Tondo aseto kusira yapo. Azvina kuchipa. Toda kusira yapo. Mochipedzisa kuma 5. Toonana muswekera. Tapuwa master 575. Thank you. Oh master. Diva. Asikasaka kuti chimbo changu chandati kai ndakanyara vanhu we anobodi kurevera nhema ndakambanyara. Zvamanyara izvi nyama yangu yakati mbwezhezhede. Guys, ambodi kurevera nhema. Tega chinde paikira. Panyika chitara nemi. Sai city bank vanhu we. Washington. Iro. Sindibadimba. Segerera. Segerera muduze ndikubone. Segerera muduze. Segerera muduze. Isso city build. Asi zvawandu. Zvori veiko kuti muwandu. Ronald bata foni. Mbotaura nevanhu ndichigadzira city build. Wakazipakwa here. Wakazogona here kubatidza wachi. Ndakazogona kubatidza wachi. Ndina ndotovhurika kuti ndinotititi. Nhasi mukatibomba. Mukatibomba musi wakasetwa alamusha. Chagova chii maticha ouya angeenda kulunch here. Uzvona maticha epagwindingwi guys ane mota mabenz. I don't know how. Ane benz guys. Ikapa ke mati mutetsheri guys mira dzikisa zviri sei bangwero ndira tichere ticha vanofuna choko kudai kana kuti ndiye headmaster ticha ubechi efoshoni kwa watu choko bescience asi vane aboro vane diaspora wa engineer bakanzira murume ndi teacher murume ndi engineer mukadzi ndi teacher Mwari achapi the anointing. Hanzi? Wewe benzi liko imwe iyo yaenda izvo zvere. Matatu mabenzi. Kuimwe yacho ndiani? Mango. Saka unoshandira pano. Mukadzi wake pano. Kumwe wechitiri. Saka vakadzi ava ndo vane mabenzi, varume vavo vanoshanda kune mamwe mabasa. They are being looked after. Especially that one. We cannot show it as wow.
Sazvi ichangobuda mubepa guys. 200 big bag. Ichangobuda mubepa guys. Ichangonyururwa. 200. Inonzi 200. Big bag. Ai, ndio inonditsva. Iwo kona ndasvika palevhu iruka. Andimbotomhorosa nemugoti panyika apa. Ndinofamba nestiki. Ndoyekera iyo. Yaisati. Yatombonzwa kana kuti yekera makomba akaita sei. Kana kuti waisati yaziva. Yaiuya tingatauri nezvayo yasakara idzi ndo dzakatanga kupinda iyo ibhenzi futi here iri papapa iyo neko ine vhiri sukusurewe ndikazokanga vhura zve kuti ine vhiri surewe ndiyo headmaster type yekuti inokudza kuti apa upaki headmaster awo asinonzi is it necessary ubina mandinakidza nhasi but nhasi wanga ari free nhasi wanga ari munhu bho musi wekutanga ndavake ndakavatya headmaster wepagundingwe nhasi nhasi nandatovajara nhasi tatomboseka haatachira vachikwe is it necessary asati awana nzvimbo todzoka musi Wednesday mozvoona kuti hazvisi nyoreka kubloka blocking is not easy my friends kunje pepe banana uyu atozi simbi yakavhunika izvo kutaura kwati kuita kudai kune simbi yakavhunika pasi pebherisa uimba unoti ticha wakamba pakabango benzodzo what's about benzi handina kuzoda kuiratidza zangu kokana ticha pagundingwi guys vakandonetadza mota dzavo vanozotangwa nditi iwo kutambasira kudadza vanhu mota dzedu saka ndosaka asina kuyekera ndisina kuiratidza asi yakanaka tine wemakore warova barova zvamairova Ronald asati aiwana nzvimbo kwanzi naheadmaster tidzoke musi wekera isu tinoda kutopaka ipapa kune simbi yanachireva yaida kutarisiwa saka asi unotodaiwa wozodzoka nepaseri apa pamupokaswa panoyekera inda mberi unopapindera udaiwa wozodzoka neapapa ukesa mubhedha dzoka napapa kaizi hai benzi yakanaka imi yaichivaima iya isi kukawashi kaya kuti yavaima nekawashi aiwa yavaima nekubuda muplastiki iya isi futi yekuti wanzi wakandoitenga kuti ndine vherisa yangu kudai anzi Washington married washanzi uri married here nazvonetsa moziva kuti muupenyu kutaurira mumwe munhu kuti uri single kana kuti uri married papa unozonzi mataurire muchitaurira vanhu zvakati chimisa windepi vasikana isu chivaoneke vanhu uri papapa ini ndiri kugobuda nanja mhoro zveshamai zvakazodi paya urewe uchimboya mhoro sevanhu mani ndiwe yaindikuradza makanika wangu wepanyika uyu ndakavata mushira zveyo uya bani panoekera morosa vanhu 289 vakakutarira vakakubokola Facebook team ndiri kusota muchina hauna kusota chunhu aiwa inini handisi kubhadhara chunhu nhasi ndoda kupa kuza shuwa ndakabhadhara mari yangu yakwana yakavhunika pasame yakavhunika futi takati kukobva pavakaramba yakavhunika saka taonaazivi ndiko vakaendei handisi ndiyo akaenda nayo nana washu asi yakangovhunika pombera moda undipere vasikana changai mamhurosa vanhavo ivo pombera dzavo dzonakira unobvepi nadzo iwe ndiwo munhu unoreva nhema iwe